ya chabvondoka manje muri yezimbabwe ndadzoka zvekare nemaupdates manyama andinogara ndichikuigirai pachannel yenyu. Nhasi ndiri kusangana nenyaya panapa pari kufumurwa madhiri aWashman Ncube napresident Emmerson Mnangagwa veZANU-PF. Nyaya iyo iri kunetsa mastreet zvisingaite, iri kutemesa vanhu musoro. So kana uchinge watoona ndatoya kudai so uchiziva kuti uripo unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya idzi mamirira dzakaita nhasi pandatanga kusangana nayo panapa pari kunzi zvoni Chabangu was never difficult to fire. He had no power at all. The power lied with ZANU-PF presiding over our institutions. It's a matter of them taking the power elsewhere like they did with the recent court judgment. Urikuona nyaya iri papo ndobva aendera mberi zvakanzi Mnangagwa knows what he's doing. Chabangu finished his job and he ate no longer an important piece on the chessboard. Comes in Washman Ncube just in time for the 2030 agenda. 2028 elections must be deferred. You will agree to this together with the current MPs because they know this might be their last term. Saka ndo nyaya yacho mamirira yakaita. Ndiri kubva ndaona Gift Siziba Ostalos ari kuidairawo futi nyaya yacho iyoyi iri kutaurwa yekuti zvoni apa nyaya iripo yango skillful yekuti zvoitenge Chabangu chichi pekutanga ari kunzi simba anga asina sisimba inenge rine kwarakakepshwa kwarinenge richishandiswa. Vane the way yavanoshandisa, rine the way yavanotora zvinhu. Saka iko zvinezvi manje nyaya yapo pari kunzi skillful rekuti uyu mission yake akatopedza yekunodonhedza opposition yaye kuti anongorikana from nowhere ngobudika kuti ndatomurikola ndatomudai so zviya zvakaitika paipa mese makazviona marikozi nobvatanga kutotambirwa kuzobvunza kuti zvanga zviri reasonable here kana kuti what was the purpose chacho ine musoro yezvaitirwa yakashayikwa. So Gift Siziba Ostalos ari kuzodaira ari kuti correct the selective amnesia informed by convenience must be exposed. These comrades have pitched camp with the regime and want to lie that the so-called legal victory on merit clearly disingenuous. In 2018 they used Kupe bringing her to lead a party she had contested against. They did the same with Ngonzora. Now they have used Chabangu and having seen that he has expired, you've moved on to. That's the trend. Criminal capture and abuse by a coalition of unelected and unaccountable elites without a mandate from the people. Ndo nyaya iri kubuda iri kuzotaurwa na Gift Siziba Ostalos. Siziba ari kutotaura kuti panapa unaika nyaya iripo vanhu ava chigame ichi vakatobva nacho kudhara chakatotangira kuna naKupe chichipedza kuna Kupe chikanopasirwa kuna Ngonzora chinopasirwa kuna Ngonzora nobva anonzi Kupe ndobva azodzoka azonotambwa 10 notina na Ngonzora ikoko ndobva auya akunojoina futi same party ndobva anoti contesta ari muparty yairwisa iyo yakazova Triple C ndobva apinda ku Triple C ndobva atonoita zvakanoita iko up to now ndokwaachiri. Imwe political party dzavairwisa dzekumashure dzakatovharwa tichatomboziva kuti achiri mapolitical party here. I think makazvinzwa nyaya dzekunzi Ngonzora ku Harvest House kana makamunzwa rumors akatendera zvinzi ku downflow kwese kwekwe atongoma flea market because political funding hapasina anowapa mari kuti vakwanise kuramba vachiita se vachienderera mberi vachirana chinhu. Saka kwakungoitirawo kungotiwo state list security pipe nevanhu vanenge vachionawo vaonewo pekubata plus unoziva panengodiwa mabills anenge achizongodiwa kuti unzi kurana political party ine building. Saka vakangosara nebuilding ndodzinyaya dziri kutenderera dziri kuitika panapa. Saka dhiri riripo zvekuzonzi kukoti vakazodai ndopari kunzi asera nekufarira nyaya dzekunzi vazowina kukoti zvoita nga makoti acho ari kurova straight nemo because vanhu vakawanda vane question kuti why is it Chabangu akazongouya akadai haana kuzombobvira akadyika ndobva aramba achingoenda kwese aida muchallenge kukoti aibva atopedzerana naye munhu iyeye. Saka iko zvinezvi yakunzi aiwa zingoriwo skillful chete rekungoti zvingoita kunge makotsi acho akushanda but these people they know what they are doing and iko zvinezvi next target yavo kuti vakwanise kuachieva 2030. That's the current situation. Ndo nyaya iri kutaurika panapa. Saka ndangoti ndiuye nayo ndikuzivisei zvinhu zvirimo muma street. Ndisati ndabuda ndoda kukusiyirai audio muchiteerera and I know kuti mangama kutoti manonokero kuti munzwe audio of the day kuti nhasi ndezvipi zvinhu zviri kutaurwa nevanhu. Kana uchinge une something to say une zvako zvekutaura, namba dzinenge dzichibuda pachannel panapa pascreen ndo namba dzacho dzinosenda direct audio kuchannel ine tobva tazouya tichiplayawo enyuma audio. Ngatisangane mucomment section kana uchida kukomenda undiudzewo zvauri kufunga. Anyway, kana vakakwanisa kuvhura 8000 maproject akureva kuti vakashanda excluding chechi yavakanovhura kubulawayo because haisi project yechechi.
kuzva vari kuti vakaita mafacilities ekuzvipatara chichichi. Zuro ndizuro vari kukumbira vanhu kuti varoda kubatsirwa nemota dzekuti dzitakure varoda kubatsirwa kutenga magumbezi emuzvipatara nemibhedha zviri kushota. Saka purojekiti yavakaita ikapera ndeipi? Zuro ndizuro vari kukumbira kuti varoda kubatsirwa kutakura chikafu chibve pachiri chienda kunobatsira vanhu vari kufa nenzara, havana motikari. Saka purojekiti yavakaita ndeipi ipapo? Vanhu vachichema nenzara vachiti chikafu chiripo asi hapana chinotakura. Zvinhu zvinonyadzisa sere kana munhu achitakaita 80,000 mapurojekiti. Ungadei Zimbabwe yakatofuma kuti 80,000 pakapinda pakaemploya vanhu vangani. Tombovati izvezvi vambondipawo 10 mapurojekiti akapera akakomplitwa chaivo chaivandiratidza. Besides kuvhura zvimabhiriji nezvimabhasi stop izvi nezvimatoireti. Ngavatiradze mapurojekiti mazvinu chacho. Mbudzi yacho chaicho haisati yapera iya. Yangomhanyira kupuwa zita isati yapera. Ichine ngozi iona yakutanga kutofa vanhu. Kunge pakachekerezwa. Hapana zuva vari kumboita varume ava, hakana. Ende vanofunga kuti vari kuudza mapofu. Zuro ndizuro chibhiriji rakavakwa kwarakaeredzwa nemvura. Ngavati minus pamapurojekiti avo iwayo. Ngavati minus. MuHarare chaimo chaimo, enda kunana Greenville uone zvakaita road. Enda kubudiriro. Enda Maseko. Saka 80,000 projects dzacho vaidziita kuvaita kumaruzevha. Vanhu zvimwe zvinhu ivo vanonyora vacho vanofanira kunyarawo zimwe kudaidzira zvimwe zvinhu hazvidaidzirwi pane vanhu. Zvoda kutaurira pasi zvisanzwike munozvisekesa nevanhu. Hapana chati chaitwa muHarare muya. Tarisa uone tsvina inenge iri muHarare muya. Asi city council irimo. Hapana chinoitwa muHarare. Kunongotsvairwa kuseni but hamutsvairwi nemazvo. Vachingopedza kutsvaira vakomana vemabhanana vakutotengesa mabhanana marara, kutoraswa vemaurenji vakutotengesa vanhu vakutomenyera imo. Ukaona munhu uchikonewa kukonzorora tauni yeHarare wozoti wokonzorora nyika. Hakuna zvakadaro izvozvo. Hakuna purojekiti yati yafamba kuZimbabwe. Hakuna chinhu chekuti vangadaidze vanhu vachivaratidza kuti takaita izvi. Hapana, hazvinongedzereki izvi. Saka tisada kufadzana nenhema, tisada kufadza nyika dzekunze kuti mapurojekiti akaitwa 80,000. Saka kureva kuti patosvika 2028 anenge amangani. Kana vachiri kuti vari kuita mapurojekiti. Vakabhenefita mapurojekiti atovangani. Mapurojekiti ongonyorawo mazita. Mapurojekiti avangatotaura yandakaona ine kumeso iri kufamba ndeyekupa vanhu mota. Haiyo ndiri kuiona ndikuzwa ndingapuwa mota, ndingapuwa mota. Haiyo iri kufamba iyo. But haisi kubhenefita ruzhinji rweZimbabwe rekuti mota dzavari kupuwa idzodzo vari kuti vapedza kupa vanhu mota. Vodzokera futi kuvanhu voti tibatsireiwo nemota dzekutakura chikafu chekuendesera vanhu. Mota dzekuzoendesa chikafu kumaruzevha. Saka zviri kubatsirei munopa vanhu mota muchizotsvaga mota kuvanhu. Muchida kubatsirwa futi. Pamwe pacho musakangamuzva mune makataura zvinhu nezuro. Musatikangamuzva makataura gore rakapera kuti makaita mapurojekiti. Mapedza zvose makudzoka vanhu makupema havapemi. ZANU-PF isada kutamba nepfungwa dzevanhu. Tiri kukuonai. Tiri kukunzwai zvese zvamuri kutaura but muri kungoramba muchingokanya-kanya matope panzvimbo imwe chete. Hapana kwamuri kuenda. Mota iri kungoita ruzha iri panzvimbo 1. Hapana kwamuri kuenda. Zvese zvamuri kutaura ZANU-PF chainongogona kutaura chokwadi chete. Imaswera sei nemakadi. Kubva ipapo hapana chokwadi. Dzimwe dzese nhema idzi. Ndizvo zvandoziva muZANU-PF. Slogani dzacho handizvo zvinoenderana nekuti nhasi chingani. Hapana chokwadi chinotaurwa neZANU-PF. Kana chero vakaita musangano vari 10 kana zvakubuda muHerald. Vanobuda kuzvanga vari 1,000. Izvi zvino mwari kuchemera kubuda pafront page pepepa munhu mukuru shosho kuti kwanzi ndangogara ndiri pafront page. Uchiitei pafront page? Kutodzivirira vamwe kwai musabuditsa vanhu, buditsai ini. Uri kubuditswa ipapo uchiitei nezisikafa iro. Kubuda pafront page yeHerald kunokutenga kunobatsira chii vanhu? Muchagumisira makubuda nemapikicha 10 years back nekuda kuonekwa pabepa kwenyu. Wozi kuye pabepa kwenyu kuapia panewspaper. Maybe ndo mapurojekiti amuri kureva kuti maapia akanga nepabepa. Izvo zvaakuita kunge vana vaduku shosho. Ungachemera kuenda pafront page sho kuti nditsei pafront page ndi. Nyange tikakuonai hamusi kugona kutonga muri pafront page ipapo. Hapana chamuri kumboita muri pafront page. Tongoonawo tongotarisa chingopfuura. Zvino ndototenga bepa ndototangira papeji 2. Was front page ndongoziva kuti obvious. Timu rekupurasira hapana zvinobuda. Hapana kana zviri ipapo. Tongosiyana nayo page yacho toenda ku next page. Hapana chamunotaura chinobuda.
wangoona pakangonzi makadii wotoziva ndiwo chokwadi chataurwa neZANU PF. Kuzobva ipapo kuenda mberi hapana. Hondo yekuMozambique yatanga, makangonyarara muri zii muchingoti chairman, muchifamba muchitaura kuti kwanzi pauri ipapo uri chairman, chero kubhawa kwauriko uri chairman, makatadza wani kumisa strike. Izvo motonyara kuenda kusvika munopa speech yekuti kudii, munopa speech yekuti chii pamberi pevanhu. Vakomana musaiti chairman wokutamba nahwo so. Vanhu wakapuhwa munhu asiri, ndosaka makaupuhwa waidhautwa uchairman kuti tovapa here. Sezvino vakazozviona kuti vakaisa uchairman pasiripo. Hapana kana chauri kushanda, hapana kana chawambobatsira. Kana kushayawo speech yekuti vanhu vekuMozambique mirai hondo, vanhu vekuMozambique itaiwo so zvinhu zvifambe, hakana. Kungotarisa nemeso. Basa ndiri kuenda kupurazi kunoita musangano nevanhu. Ende mapurojekiti enyu musaverengere parliament mukati, because parliament yacho hamusi kuishandisa mukuita musangano kupurazi uku. Saka iyanai nazvo izvi, haisi purojekiti yemunhu, ipurojekiti yegovernment ye. Haisiwo zvinhu zvokuti mungati makaita izvo. Kana makaita purojekiti yeparliament, kakupindirwa kamusangano, muri kuenderei kupirikebva kufamo, muri kutizeiko? Zvinhu zvacho fungai vakuru, fungai, shandisai brain.